Votodaira. Hausitike daurova mhanzi yako bvudzi rakamerera mupfungwa bvudzi rakamerera mupfungwa ndizvokwa. Taura naye. Hallo. Taura izvezvi. Hallo. Haukakami. Esi Masivanda. Taurisai Masivanda wechii? Hakuna Masivanda inhasi. Masivanda wekuita sei? Muchiri kudanana Masivanda wechii? Hachasiri Masivanda hapana Masivanda wechii taurai. Eh, ndimakumala. Taura wangu achiti chii? Ngati gagaga zvari kuda taurisai taurisai. Hamufani kutombogara mapusa kana kahwani. Hapana chopusisa. Taurai izvezvi. All right. Eh, Fizi. Fizi kuita sei kwai? Kuita sei kwefizi? Pachamusura kuti handiri zina basa. Fizi kuita sei kwai? Anga achiti kwai mwana ari kuda fizi. Fizi yechii kwanzi fizi rakanyanya kupusa iro kazunga nezvekuta everyday rakanyanya kupusa. Rakanyanya kupusa iri rakanyanya kupusa. Fizi yechii? Fizi yechii? Yechii? Anti mwana wangu. Mwana wechii? Mwana mwana. Handipasi pandogara, ndakagara. Prozi mwana wangu handiti akangofanana naPromi naTino. Havana kufanana kuzina ndakuzvara mwana akadaro. Dai ndari mwana wangu ari pano chimubhadharira fees. Vakafanana pai? Tatoone mwana ari kuona. Vakafanana pai? Chii chaari kuona? Chii chaari kuona? Haana kana basa. Uye ako mwana. Haana kana basa. Swederawo kuno kwanoenda. Bva pabenzi. Fees yacho dai ndechi. Asi unoti benzi pamberi pemwana wa. Hazvina kana basa, benzi ibenzi. Hazvina kana basa. Kuti wakakwana. Unofunga chinzi hanzi fizi fizi yekuita se vana ndivanakude pai mwana wacho kachiuya ngauye chichona kuti mwana wepano unoziva sei kuti mwana wako unoziva sei kuti mwana wako hapana paanouya unoziva sei kuti mwana wako unoziva sei zvechi anoziva kuti mwana ndewani kuti pane mwana here ane basa rei ane basa rei ane basa rei mwana asi makumalo zvaunoita ndizvowo Ndizvowo here? Tarisa uone mwana akatarisa. Unondirova mwana akatarisa. Zvoroti zvoreva kuti kudii kuna kune mwana? Hazvina kana basa blaz zvamuri kutaura. Hazvina kana basa. Zvekuti mwana akatarisa zvinoda basa. Kana pano pasina kuya Tinashe Mugabe pano, hapachina mari chaenda. Mari yakaenda yakatokwana. Iye kuenda kuroti aiziva kuti mwana asi wepano anozotoda mari aende nekuda kwe aitoziva kuna baba. Hapasina mari chatumira. Zvekuti kwai mwana akachesetesa zvina kana basa. Makadhi ese ndichagara nawo. Kana Tinashe aenda kwachaitirwa zvese. Onai baba. Eh? Ngarohwa nemunhukadzi. Mama wako vanondirova mwanangu. Vanondirova vanondishaisa mufaro pamba pangu. Pamba yangu yandakavaka. Ndini ndakavaroora inini. Ndini ndakavaunza pano. Vanondishungurudzira mukoma wako wavanongoziva. Ndakavaudza handina kuvavanzira ini. Ndakavaudza kuti ndine umwe mwana. Mama vako. Asi vanondirova. Mukoma wako anga achida mari yechikoro anoda fees. Vari kundirambidza. Last time kuti nditumire mari yemauniform. Ndakazotumira asi vakange vachitondishungurudza futi. Ah, zvakaoma mwanangu. Baba nyika. Ndosungwa kana imovha. Ndosungwa. Kone baba, unodii kusungwa baba vanokurovana? Mazuva ano chinonetsa ka mwanangu. Izvezvi ndikaenda kukamba ndikanoreva kuti ndarohwa nemukadzi, mapurisa ese anogara pasi kuseka. Havambozvitarisiri kuti munhurume anga achirohwa nemukadzi. Haasungwewo. Vadzimai vako havasungwe. Kamba yose vanozivana nayo. Mapurisa ose izvezvi ndichisvika vanozivana navo vose. Mai vako vanomushaisa mufaro pamusha wangu wandakavaka. Hmm? Ah, mai baba. Eh? Kasi nhasi hamusi kuenda kubasa. Baba basa dzatodarika. Ah, Tino, baba arohwe. Varohwa? Eh. Nani? Na mama. Baba varohwa na mama? Eh. Nguva dzekubasa dzadarika. Mai baba. Eh? Mukarohwawo na mama. Ah, Tino kani nhai mwanangu. Mai venyu ndinenge ndichivaregerera. Ndikarova mai venyu makatarisa hazvizobudi hazvizoiti chimiri chakanaka. Handisi Saka muchirohwa nemukadzi nhai baba mungovaregerera. Saka todii toita sei? Mongovarova. Aiwa zvazvina kunaka kuti tigare tichirwa zvikuru sei pamberi penyu vana. Imwi mukaona tichirovana namai venyu munonzwa sei? Kune kuitwa kukanganisa kune kuita mai venyu kuti vanenge vachindirova vana vachiona. Imwi ndiwo makagara naye baba ani munongowasimuka mavati bvudzi. Chigadzirisa chi chi imi hanti unoenda kumalessons. Hausi kuenda kumalessons nhasi? Hanzi kudii naMedem? Ah, vanga vasiko. Ah, ndichapfuura ndichivaona Medem vako. Chirega ndigadzire ndiende kubasa apa ndanonoka futi. Zvakaoma. Chiendai handiti? Ndizvo. Chiendai kani mhofu, chiendai munogadzirira. Chasvika kupi zvidai? Chasvika kupi zvidai? Dai ndakangoshingirira kuti imba yangu ndingoramba ndida masirati. Handina kana rugare pamusha uno. Chasvika kupi? Izvezvi nguva dzekubasa dzadarika. Mwari Baba, handigoni kukutendai, vasarudzwi nemi dzaMwari, Maria musande mai, itendereiwo. Muzita Baba noMwanakomana noMweya Mutsvene. Amen. Mwari Baba, Mwari Mwanakomana, Mwari Mweya Mutsvene, ndoda kukutendai mangwanani ano nechipo choupenyu chamandipa. Mandimutsa nyama nemweya zviri pamwe chete kuratidza kuti muchiri kundida pakati penyu nyika Mwari. Ndinouya kwamuri mangwanani ano ndisingakanganwi kunamatira vose hama neshamwari vari kumativi kwakasiyana-siyana. Zvikuru Mwari ndikunamatira mwana wangu Takudzwa ari kure uko kumhiri kwemakungu. Zuva roga roga makasika ndinomufunga ndiine kushungurudzika kukuru kuti ari kurarama sei uye ndine kumusuwa kwakanyanya zvokuti ndinongonzwa kuti dai ndichiwana mumwe wokugara naye pano Mwari. Pindaiwo mukati memwoyo wehanzvadzi yangu nomudzimai wavo vandipewo muzukuru mumwe chete zvake. Ko ndosepi chikafu chandinotumirwa nemwana wangu ichi? Kudya ndichirasa zuva nezuva, kudya ndichirasa uku kuchikoro ndinodaniwa kumisangano yevana ndichinobhadhara zvose zvinhu ndinoita mapledges ndisina mwana wandinobhadharira ikoko nekuda kwemwoyo Mwari. Zvino ndinokumbirawo kuti izvozvi ndiri kurasa masipageti aya andakabika nezuro, ndarasa ndikabika huku haiperi, ndikamwa tii yachona kungomwa hafu kapu ndichingofunga iye akati anogotumira mwana wachona maidye handidi kuti muite kwashi mai Mwari ndinoti muchengete mwana wangu kwaari ikoko. Mwari ndinokudai, mwana wangu ari kundiitira zvizhinji, asi bhudhi vangu ngavandipe mwana zveadye rifa remwana wavatete vake. Haa Mwari, regai ndichimbomira ipapa, ndida kunyaudzai naakawanda muzita raBaba naMwanakomana naMweya Mutsvene. Ndichinamata ndiyani vanhu vemuno ndiani ndinozvidya nguvai zvinhu zvangu kungodai gugugugu kungodai gugugu ndosaka ndichiti tomunyongo anditumire mwana zvinhu zvingodawo uchidya nehama yako izvozvi ndiani andikukuidza kuti ndiani ndimai kuda aho sawi rega ndikuvhurire shamwari ndandotofunga kuti ndimai dzekuno avo vanogara vari pano haiwa indai mangwana uizvasika Nhai, ndimi munoita pasina munhu achikafuchira kuisa nepamunamato kuti hanzi chikafu torasha. Asi mangwana mauya nhai asikana. Musadaro vasikana. Nganditwe zvangu kunokurera mandongopinda ndandonamataundi. Eh, ndazozviona nhasi. Chishona chavakuru chiya vairevesa vakati kudada kwavari kugomo kuti chiropa hachiseveswi sadza. Kudada kwaabaya ndokwamuri kuita. Shuwa mungarase raisi kwedu kumba kuti tichivata nayo tichiswera nayo. Imi muchirasa raisi. Tichinamata. Ndichitokumbira Mwari kuti dai zvichibvira uyu hanzvadzi yangu yei handimuziva takangoberekwa tiri two chete. Eh. Ndinotitumira zvangu grocery rinobva kumwana, ndinoita everything, but dai andipawo umwe wekugara naye ndirege kutorasa chikafu chacho. Ko kunoku ndinozvipani? Ko isu sei musingati? Ah, inge unodya wani pano sawi, ndingazoti zvimwe zvinongoda uchidya nehama yako asikana. Vasikana musadaro, ura huma pako kumba kune kuine vanako. Saka izvozvi ndikabikirwa tii pano ndikamwako, mwana ari kumama. Hakuna hazvo uchadaro, but shungu dzangu ka, ndongoda kuti ndikapiwa mwana one ndogara zvangu naye, ndowana ku chandawanawo ndopa mwana wangu. Iwo handiti izvo zviri kutofunga vako vana kumbako. Zvino ndikamireta konouya kamwe pagore kubva kuchando ikoko. Apa ndaichitotaura naye makuseni, mama muri sei, mama madye, iwo masiriyo anonditumira imwe chembereni anoda kudyiwa nezvana zviya. Iko ndandatokangamwa, ndinoda kutomufonera kababa Promi andipe umwe mwana. Wani makati ndindinoseka. Zvako ndingosuka uzosukawo mangwana hanje. Ah, mazuva ese unenge uchingondinyepa. Zvera ndisingakunyeperi. Nekunzondirungusuka manje. Sorry, mama, ndakutopedza kusuka. Kupedza kuita sei kwakanga uchisuka zvinhu zvako zvisingambocheni gore rese chichiwa Papi, mama? Mapureti haana kutomboshanda apa mwana akatsika pasi usona kuti mwana ana bhutsu. Ah, ndasina kuzviona, sorry. Saka chaunochifunga chaichichichi hapana nhema. Ah, mama, ndokumbira undiregerere, sorry. Zvauri kuita zvona mufarisira unogona kushandisa mahara izvi kuzi ndichapinda busy kutsvagana nejiki nene kuti ndisuke zvinhu izvi. Unotsvaga vhimu here? Tiite sei vhimu yacho nzi tinodya here apa itani kupera. Sorry, mama. Ah, neuchapera ndichera tiwo mufu wakakuwana kupi? Njarova zisore. Suka mapureti achena pasina hapana chanochema chema chichanochema chema chichanochema ivamba kwenyu zvikwa zvandobisa kana zvisi kuita yakona ichi svikora chitsiriswa pasi. Sorry henyu sisi. Alright chihera, zvinowanikwa andika. Chiendako unotamba kune vanhu. Uri kutsvaga chimwe maona kana bhutsu ndakuzozvaya kuno kudzoka kunozoitei yorara. Chitino, mama, wemalesson akwana akaenda nenzara. Usati wadya namanje? Eh, Kochirege kudya. ah, vanga vatombobika handizivi. Nini usati wabikira vanenge vanenge masoga akanangoza pachidikwa usati wabikira vana. Regai ndivabikire. Zvako zvese unechingononoka zvako zvese unechinonoka usati wabika kuti isa mwana mvura yetiu kumisa kudzoka muno futi. Iwe ishaka mwadatiba munombochekuda kuita sei kweyo uri kudiko ine rugaro ukuda kushanda here munoyoite basa racho iri. Asi unopeka kaine wani upere chingwa chiri mapepa saka unochidya chese sechakadai. Dzokera ako, dzokera uzindufudze ndozora zvinhu zvako zvinoisa mapureti. Mwana anonzwa zvakanaka zvinai makumana. Zvakanaka kuita sei kuyanana chingwa chiri chikuenda nacho ku arikuenda nacho chakadai ndimo mucharevesa mupengo. Unonzwa zvakanaka, isa chingwa mumaplates. Mwana isa chingwa mumaplates uya nacho zvakanaka. Ndatomuudza, ndomuudza mangani? Pamba panogara pane ruzha, pane noise. Jesu agara ipapo. Akazviona ndiani? Ita hako Akira, kurumidza mwanangu. Uye maplate ane tsvina achitorwa yatinene. Chingorisa drink. Vana vanoenda malessons. Plus ndanonoka kubasa. Tochingoti hoho sena ndaiva amina upedza simuchiteni. Chasara chipedzerana ndivari kubuda. Nemuchimureverera chichamumureverera. Chamumureverera muchamukadzi wenyu. Ndizondora chamukadzi wenyu. Chavatu pano ndoziva. Seka nhamo dzerugare. Manje ndikudhanisa chakamombe kanenge kachidhaniswa kamuchakutasa. Chanatsofamba muforo chemo. Dai makumara. Pane pandakati zvana zvituku zvakadai sezvigozviita mukadzi. Saka chana chirevererwa chi? Eh? Ana chirevererwa chi? Akira vakambofanana nemwana wangu wandakabara. Mafanira kupindira pane chitaura musi zvemumakicheni. Moda kubika. Ini handataura zvemukicheni. Eh, makumara. Mataura zve. Ndiri kuti inini the way yaunotsiura nayo mwana. Siri kumutsiura zvemukicheni. Hamutombopindi zvemukicheni hamusi mai. But havana kupopotera. Alright, vava mai ndazviziva nhasi but ndichanatsokutsvidzai zvakanaka navo. Muchaita kamombe chaiko kari kudhambiswa kai. Ndichafamba muforo. Itisa hako Akira nechikafu. Vana vakaenda kumalessons. Akaoma. Hey mama, ndami munongogara muchingopopota everyday. Ndopopota everyday kupi naye ichi? Newa zvakwaita, apa vanenge vachirova kuti baba. Akaoma. Handimborovi baba ndichitamba navo inikomo. Vanenge vachitamba neni handiti? Wazvinzwa? Eh, ah, naye mama, kutamba baba atichema. Kupi vanga vatosvoro kwaona vachitema kupi veti. Ndakavaona muchivarova vakapedzisira vochema. Ndaitamba navana varova vana kupi kwandakavara uchaita muuraisiwe. Vana vava vachichema. Mazvakanoita. Ine ndime chiudzira vana vasina basa kai. Naye makumara. Inini pane pandakagara nevana voza zvisina basa shuwa. Kona achitotamba nachisimba vanenge vachirova. Uya kune chikafu iwe. Ndambokudze kuti bvudzi rakamerera mupfungwa. Zvakunje zvitevedzera. Chatozviteedzera. Saka mari yako yemaleseni kwasara mari nhai Tina. Mungorangara kudai John. Dola. Mama kamupa imwe. Handichakuta pakasara dhola kuti rakapiwa. Ukutaura zvakanaka. Kazvinetsa motobhadhara ndinotoenda kumaleseni odzidza kutaura tini kuzvimaza kuti moyanya kuziva kutaura. Motobhadhara mari kuti ndiri maleseni acho azive kutaura. Zvakaoma. Wozondati ndoro rako iri handiti? Kana tapedza wakuda kuenda kutaura ndokubhadhara. Alright. Makondi bvunzi yangu iri. Atondisha mukadzi wenyu. Chidya chikafu pakubuda yamazara. Ndidye chingwa isina kana mujemu kana machikafu. Iwe ndisape vana vangu dhiri mwana adaenda kumaleseni. Tauchiri kuita ukoko chii? Akutripi kwanzi kuri. Kutripi? Yekutripi yakatopera. Katati tiri tingoita. Pasara muchienda kutripi. Eh. Muchiri kubudirira kuenda kuKariba. Zvisina basa unobvunzwa chiro chaunobvunzwa mari chakabhadhara kudhara saka chinonga chibvunzwa chii kana ukuenda vachazongoona mari yekuti wakaenda sura chinyaradzo Saka uri nditaura nemwana wangu. kutaure Saka ndakakuonera. newe vana vakasafa vakangotarisa chikafu Loro kadrink rasara here. Drink ropera saka vari panyanga. Andika chinhu chikatengwa chasara kuti chipere. Unotengwa rini manje? Mari yacho iri. Vanoti 50 dollars ndakakusiyira makumana. Watazongobvisiwa 4 dollars ukatenga drink. 4 dollars ekuita senge ndakaenda kupati nayo yese. Akayo pachii. Ndezvachita zviri kuudzira wakatoudza usaudza unoti hazvina kana basa. Zvakaoma. Idye vana vangu munhu chaanongobata bata neni chaari kuitire chaari kuita zvinhu zvacho hazvisi kuuya kana. Unogara zvirongo uchiri nenzara. Shuwa. Mumba umu ndandagadza chipoto chine raisi ndichida kugadzira kuvhura beef, asi mune bhinzi dzakasara nezuro dzandakambovhura nezuro, pamwe dzashata. Ah, but hadzina basa, iwe unodya iwe unongoziva zvashata here nezvani. Aiwa, Kana kana akasimba zve. Aiwa, kana kuti idzo dzosiya wovhura gaba rebeef riro, dziya bhinzi dziya dziya, wokutura kutura, woisa mudheka, unopa vana vako. Vana vako vajaira vaya, ndakamboona vakambosvika panapa ndikavapa maspaghetti akave ne3 days, hapana akamborwara ufunge asikana. Ende zvonakidza. Mune muchibatsirawo. Ah, tuvanhu Vanatambura vasikana. Vanhu tovangutuya kufungako, tikangouya kandiri titonzwa kuti dei ndamupawo chero chii, asi kazhinji kacho vanongowana zvine zvagarisa. Anyway, chindonotarisa zvauri kuningirikini, kana kuti mira ndifonera hanzvadzi yangu uri panapo unzozvanduka. Tigozopinda mukicheni tose tione kuti zvakamira sei. Seri asiri kubatika seri ya chinge yakuita. Eh, hello. Eh, vachera. Aiwa, tofara mhofu, makadiko? Kuri nani, kuri sei kumukova? Ah, kumukova kuri nani zvako, amineko kune vazukuru nemuroora. Aiwa, kuno kuri nani. Kuchiri nani, kukaita dambudziko tokuudzai vachera. Ukaona takanyarara kunei kuchiri nani. Ah, kuri right ka. Eh, Eya, ndiri kungotambudzika zvangu, ndadii ndiri ndega pano. Chii chanetsa nayachera? Munhu anotaura zve. Ah, iri nhamo yezvimwe zvayo. Aiwa, handina ndingazotambura nei. Iya mari yamakatumira handisati tatombonotora, ndoitorerei? Gara, gara ndakatumira mari gara. Hamuna kutumira 220 here, muchiti pamwe mungatumira 200 yega izotoreki chichi? Saka ndakangoisiya iriko apa, kwakwagara kune ya 300 yandisina kubata imwedzi wapera yemaroja. Saka muri kurongei nayo? Ah, ndomboirega iriko ini. Izvozvi ndaa ndichitaura nemuzukuru wenyu, ari kundiudza kuti atumira imwe 500. Ndati nhaiwe, kuikoko hamugoni kuishandisa mari here? Tinoidii? Ndosaka ndakambokumbira paya hanzvadzi, kuda unondinzwisisa. Izvozvi kana ndichichengeta mari inoita over 1000 muakaundi yeEcoCash neyemukuru, ndiye ndichiidii ndichigara ndoga? Dai Mwari asina kundisekawo ndikangoita mwana one, ndadi mune zvizukuru zvimwe zvandogara nazvo pano, mumwe wakaenda nevana vake kuchando. Ndobva ndakati kanzvadzi ndiye mambotaurirana namaiguru, ndipewo Promise hake kana Tino, ndiwanewo wandopa. Zvinoita here hanzvadzi izvozvi? Ndakarasa, ndamuka ndichirasa bhokisi remasiriyo mugomba, ndaona tumakonye kuti takanya takanya. Eh? O, muri kuti mukuza mwari wati muri kuda mwana kugara naye? Hongu, sibhuti. Dai wafonera kamukomana aigona kukubatsira, nekuti tinonetsa zvikoro zvekumusha ikokoko chera, hazvidzidziwi zvikoro zvekumusha ikokoko. Niwe kana uchitoti ndifonere mukomana, chifunga kuti munhu ari kuchando agonditumira mwana wake kuno nekuti kusingadzidziwi. Ini ndandati wako iwoyo ndinotsvaga special teacher kane mari idzodzo dzamunonditumira plus ari padhuze ndiye ajaira ugaro hwemuno muZimbabwe matiri. Tauriranai mwana wamai vangu ingaa ini ndaingokuberekawo kumusana ndakakurera wana hanzvadzi. Ah, alright. Muroora wako haapo. Ini handingakupasisi ndiri ndoga. Kana muroora wako akanga auya tozotaurira ndo tozokuudzai. Handingagokurasirani. Vakuru vakati wazvara hono wazvara hadzi. Ah, mwana wangu ndewako. Ngaigotaura nemuroora wako. Ndinasewerawo mukwana unotoine zvizukuru zvake zviviri zvakaenzana naPromie. Zviro ndo zvinopota zvichiuya pano ndichingozvipa chikafu chinenge chasara ndichidii saka zviri nani vakange vachitamba zvavo vese vachidya vese pano zvitori nani asi haa kazhinji kacho hazvimbondifadzei kupana mumaraini chikafu ini hanzvadzi yangu ariko plus iwe mukadzi wako haabikiri vana akauya vaya ndozviziva unodhurawo kuti haureiti hanzvadzi. Pakanaka chera. Ndivatete kumusha. Vari kuti kwanzi ndagara ndoga kumba nguva yareba saka kwanzi ndikurasa chikafu. Vanga vachi vari kukumbirawo mwana one wekunogara naye. Saka ndakuudza. Vanhu vachirasa chikafu hapana vangu ndo pane bhini rokangwasa unorasira chikafu. Haisiriyo nyaya makumara. Nyaya ndeyekuti vatete vari kukumbira mwana. Ivanokumbira mwana vasingatauri zvavo kurasa chikafu. Asi makakuta nyaya kuti chikafu chiri kushota. Makumara. Tiyaka pane nyaya. Vatete vari kukumbira mwana period. Ndina mwana anogara nevaroyi. Handina mwana anogara nevaroyi. Ehe. Handina kana mwana anogara nemuroyi, hakuna zvakadaro. Ndiwo akandiudza kuti mai vako vamuroyi, havanongedza ndokero nezuva rino. Ende toziva iwe. Ah. Vachitaura wega ndichiti ndoda kunogara kumba kuna mama ndikuona mama ungati mai vangu vamuroyi. Ah. Chosatanga kumusha chi. Ah. Nhasi havacharoyi. Vashaiwa kwakukura dovera vana vangu padhuze. Mai vangu makumaro ndivo vangati muroyi. Ndati vana hapana kana one anoenda pavana. Hapana anoenda. Hapana chinomboti havasisi hakuna kana akuita mwana. Uda kutoenda unogara namai vako. Kwete vangu. Ndomwana anogara nemuroyi. Saka iwe kana uchiudza vana vangu ava vari papa. Sina mwana ari kuenda kugara. Kuti mai vangu muroyi Wese makumaro. hanzvadzi yako haina murume. Inodzidzisei vana vangu. Chakamudzingisa kwandakaroorwa chi. Hakuna kana mwana ari kuenda kana hwana ari kuenda zidzoro ngarifunge. Mberi kwevana here nhai makumaro? Zvebasa re unozozati hanzvadzi yako yakadzingirwa mumwe murume yoonekwa kuti chipfambi futi apa haina murume. Handina mwana anoenda uko anodzidzisei vana vangu. Vanogara sei? Imba isati yapera kuvakwa vana vako vanoonei pamba pano? Handina vana vangu vanogara nevaroyi nehure. Apa inotaurisa hanzvadzi yako futi. Ngaroorwe shuta dzaroorwa chi ngaroorwe ati vana vake. Ndakadini makumaro ndozvo kukanya hurangana. Handina basa nazvo. Ndina basa nazvo handina mwana anoenda ukoko ini. Handina mwana anoenda ukoko. Ini handisi kuzvibvuma chivaudza kuti mai vevana vati vana vangu handisi kudanana. Ini chinovaudza kuti hanzi muri varoyi. Iwe uri hure. Handina vana vanoenda ukoko. Anenge atsamwa kufonera. Kana kuuya pano. Inzwa iwe uri mukadzi wako. Dai waimbonditeererawo padotawo. Newe uri murume wangu chiniteererawo ndati vana havana kwavakuenda. From hauti ndinogara natete. Ndoda. Unogara natete vapi? Unovaziva tete vacho? Hayi kumusha ndiko kwandikuinde ndikoti ndovazivawo vatete vacho. Tete venyu hure munogara navo kupi vanogara plus vanoroya vanodya vanhu. Unogara navo kupi? Zviri nani pano kugara wrestling pano. Asi kudyiwa kuri nani? Eh. Kuri waina baba venyu hapana kwamuri kuenda. Asi kana uchiudzawo vana vangu kuti ndakatete muroyi katete ipfambi vanongoudzawo vana here? Wakambondiudzirei ende ndikutozvibvuma kuti vamuroya kozi inini handambogara ndaenda kumusha. Ndakasangana navo mutaundi matakamboonana ndakumboenda kumusha ukati vamuroyi. Asi makumaro kana ukanditadza unondiona sari kwenyu. Sababa vana vangu. Saka iwe sei uchindidaro iwe? Iwe Sei uchindidaro pamberi pevana vangu ava? Aiwa, iwe unondijairira mani iwewe. Hapana zvekujairira. Aiwa, iwe unondijairira mani iwewe. Tikamuchienda nevana vacho makuenda, asi musadzoka pano mese kana muchienda. Pano ndepani pano? Ndepano pano panonzwa kumaro zvipano. Unorwara here? Hanzvadzi dzako padzorwa pano vachinzwa Ndikuti njere dzako wakakwana here iwe? Kuti kwane chai panonzwa kumaro pano. Right, ndakuda kuratidza kuti ndini baba vepanapa. Vana ndiri kuenda navo, ndiri kunosiya hanzvadzi dzako. Zvako zvotopa kuroya izvi zvauri kutaura. Alright, chienda navo vana vacho vasadzoka kuzochitonga nanovatendwa nemukadzi uroyi. Apadzoki muroyi pano akava mapera. Apadzoki bere pano. Tozongozviona. Ini vana vafana kudzoka vanongodzoka pano. Pano havasi. Izvezvi ndiri kuenda naProma ndinosara navatete, Tino ndodzoka naye pano. Hamusi kudzoka mukaenda pano hapasi kudzoka. Munhu anosvitsika. Ani baba ndikudzoka kune. Eh, musadzoka apadzoki mapere pano. Hakana uchindiuraya uchandiurayira pano. Totsvakira kuti vana havasi. Uchingondirova ndonokusungisa, ndokusungisa iwe. Iwe ndokusungisa iwe. Oh, oh, nakuda kuti ndokusungisa iwe. Tinyezi unotosungisa iwe noti ndinoendesa vana. Kuti kuenda kumba kwavo, kuenda kumba kwavo imhosva. Kuenda kumba kwavo imhosva. Kuna ni kumba kwacho. Vana vakagarira kugara vanoita Ndovati vana. vanoroya, ndovaudza vakati vanoroya. Kupi? Ndakambozwa uchingondirova chete ndoenda kujeri. Aiwa unogara unofira mujeri iwe. Mujeri Oh, unoorera mujeri iwe. Ah. Kudai apatoshandiswa uroyi hwamai vako nasisi vako. Achero zvaunga wangu tari ndoenda nawo ndodzoka pano ndopandichamogara. Hapasi kudzokwa pano, hapasi kudzokwa pano. Pano ndoko pano ndongodzoka, ndongodzoka, ndodzoka pano, ndongodzoka. Pano ndongodzoka. Ndodzoka, hande hande tino munoronge. Ndongodzoka. Kuda mhenzi, musadzoka pano hapasi Pano ndongodzoka, pano ndodzoka. Pano soro pachitanga. Pano pano ndongodzoka. Ndodzoka pano. Ndongodzoka. Hande ikura. Kusana na Aisha. Pano hande tino tinorongedza rwini. Vana wakagara. Aiwe. Ah, pano ndopato. Vana vandivanikwa. Ndiye nditose. Alright, totambira ipapo. Pano hapana munhu ari kudzoka pano. Alright. Saka baba makutoenda. Takuenda tinosiya mukomana. Oh, promise yakunosara. Eh. I promise. Bye bye. Bye bye sisi. Bye bye Tino. Makumalo. Kumakiye mota wese. Kuri wachinja unoda. Ndogara kugeza, ndochinjika saka ndakageza nje. Hana kuudza kuti kuenda kumusha. Ndoda kunosiya promi kumusha. Tabvumirana. Eh? Tabvumirana tunoenda. Iwe. Eh? Tabvumirana here kuti tunoenda kumusha kwacho? Ndati makiye mota aripi? Handina mota ari. Makiye mota ndona kusemera. Ah. Promi wangona makiye mota. Ndati makiye mota aripi? Baba, makiye mota ari muhomwe. Unawo? Eh. Good. Komana kire mali. Tarisa mota. Tarisa mota. Eh. Wande yako mwana. Saka tiri kutofanira kuenda kumusha. Eh. Mufanira kuwana usingazive. Sare zvakanaka. Takuenda. Iwe ungachibvunza zvechokwadi kuenda uri kufanira kuenda kwaone kuda. Ah mama, ndivo vana vangonoenda unono tete vavo. Ah. Tete vari kudawo vazukuru vanogara navo timboamukawo. Apa tinowangwara pakutora ma ndiri pakutora makeys ndiri emota. Unoita ichi? Chandinoda chekuita sezvitoko zvishoma zvinenge kuti vari makuti hapana kwamuri kuenda vana vari kuenda kupi? Vana vari kuenda kupi? Kuwadira foni yangu, tarira unozvaonoita. Pazvina kana basa zvoti foni yadigwe. Ina kana basa foni ofoni ipro mubati semabatiro amabota makiyi emota hapana kwamuri kuenda. Haisi kuenda mama. Uri kuenda ku? Hapana kwamuri kuenda. Dzikama ibvudzi. Hapana kwamuri kuenda. Munozvandoitwa namai venyu? Ah, baba munovajaidza Vajaidza vanobe. chiiko chavanoti kuvajaidza chikona kunyara ndokarova kakawira uko. Kakurwe muroyi. Kanenge kanishavira. Saka apa uri kuti wagona chii apa? Che? Hapana zvawaita wazvinzwa. Kumusha ndokwandizoenda nawo apa. Handiti hembe ndedzakawanda. Iko zvino chingozviita izvi. Ndoramba ndichitozviita, ndoramba ndichitozviita. Iwe Handimbofi ndakamborova. Iwe ndokusungi iwe. Ndoenda kumapurisa iwe. Tinoenda kuno police. Endai kupolisi. Ndoenda kupolisi. Ukuenda kupolisi. Ndoenda kupolisi. Hapana kupolisi kukwenda. Endai kupolisi. Baba Kujaidza chii chavandiri kujaidzwa? Kujaidzwa chii? Uri kuda kuenda kupi uri kuda kuenda? Ndiri kunetsa ndichina ndoda ndikurwira upenyu hwenyu. Uda kuenda kupi uda kuenda? Uda kuenda kupi? Upenyu hupi uchidai? Zvitori zvishoma. Chii chaunondiitira ichi? Zvitori zvishoma. Hapana kuri kuenda. Unouraya smart yangu uchidai so. Hapana smart yekuita sei munhu atogara pasi apa odzikama. Hauna zvaunondiita. Uko zvino ndoku ndokusungisa. Usabata dhora. Usabata dhora. Usabata dhora. Iwe. Iwe kai. Uchazondikonyewa. Unosungisani mwana wemuroyi. Uchazondikonyewa. Mwana wemuroyi, mai muroyi sisi hu. Handochiita anondiitira kana achidai so. Ndokochinja. Handitadzi kunopa hanzvadzi yangu vana ini. Handina ndo zvandiri kutoita nhasi ndotoenda kumba nhasi ndonopa hanzvadzi yangu vana. Vanongo vanotokura neunhu husiriwo. Kugara tichingogwa. Chii chechi? Ndochinja. Tino. Ndichachichi kuita mumama ichi. Ah, mama vanozozvinyanya vakomana. Ah, ndiri kugara kutauni, ndiri kuenda kumusha ini. Ah. Baba ndakavaudza kuti mpotai muchivarova. Ah, baba vanobva vanyanya kuriregerera kwacho. Tobudisa makii kumusha totoinda. Eh, iwe watotoenda kumusha. Saka chii chaunoita? Unotogona chii apa? Zvatovharana. Hapana, inhema dzako hazvivharani sezvizvi. Hazvivharani sezvizvi. Vanondoswera vachidai. Zvatovharana. Kupi? Tisvikewo. Ah, ndemufundisi. Tichapika. Garai. Watobvunza ivava kuti maisekerera zvenhema. Asi vakumadoro. Bvunza ivava. Vanoti zvenhema. Ah, havabvumi kuchenjera murume asinganyari. Kungotanga mamuchibika mamuchirasira huku muchibika. Ini ndachibika. Saka maita sei? Maifundisi ndinobika unodai. Since makazozvarwa maifundisi kana machibika unodai. Taura zvaitika Hapana chamboitika. Haikona kuti maifundisi zvenhema uchiita zvenhema panapa. Hapana chamboitika. Mune murume asingabvuma poto. Regai ndichinje hangu maifundisi mugonyatsotigonyatsotaura zvakanaka. Regai ndichinje. Ndingagara ndakadai. Unoda kuendesana namaifundisi? Ndoda kupa hembe dzekuchinja. Ndingasana maifundisi ndokupa hembe Ah, dzekuchinja. unoda kutamba ndipa hembe dzekuchinja nhasi? Nekuti maifundisi vauya. Regai ndizvitorere zvandoita mazuva ose. Unondipa hembe dzekuchinja kupi? Ndagara ndandadzibvisa dziri pachena. Kupi? Unoda kuti unoda kuvhara chii? Unondipa hembe ndosizvitorera hembe ndoga ini. Ah, Asi hamusi kuwirirana pamba mubvunzei uyu. Iye uyu. Matogona mukauya zvine maifundisi. Kuwirirana tiri kuwirirana mukatouya. Ukuwirirana nani? Chendei mochinja. Makumara ukuwirirana naniwe. Nemhuka musi kutonyara paona ndisasvika kuza zvikuitika pano. Kupi? Vasvika ndakazara mazini ndinawo ndidira zvidakunzi unomwa doro. Anoda kutobvunza kunzi asi munomwa doro. Andima mumwe matogona maifundisi mukauya hedu towana kungoti toziva kuti kana mumba mapinda munhu wamwari kudai mumba musara mumba mune runyararo. Vamwari patotanga ruzhezvo zvasi pasina chamboitika. Hapana chadii. Pamusoti munochinjana imoko. Mai mama, pano pari kuratidza kuti hapana mufaro chii chiri kumboitika? Hapana chiri kumboitika zvese zviri zvaita sekuti mudzimba panongowanikwa zvinhu one to one zvatinogona kusanzwisisana asi kuti haisi nyaya yekuti tingabva tati munhu wese tichingomuudza kana zvaremesesa motiona tauya mouya motigadzirisa. Ah, zvakaita sezvipi zvemuzosvika pakudirana doro kudai asi wakumwa doro mufundisi. Handina kumbovadira doro vatsvedza iplate yatsvedza vachibika mukicheni asi kunyara sepamba pasvika mai mufundisi vachibika. Ko vari kuratidza kuti vanga vakatopfeka vachida kutoenda vane vanenge vanga vachida kuenda here? Vachida havo kubuda asi kuti ivo vanga vachibika zvaitika vatochinja. Ko imi madiwo kuvabikira semudzimai wavo? Hana chingoti ndezvemurudo ndisingasi kuti mukubika munhu anenge akabatikanawo. Asi kuti vachiita vachiita senge zviri kuvaitira ndisingasi kuti muviri mavo vakabatikana ndatozoratidza kuti munhu anga achiratidza zvaitika izvi anga asingazvimutemei masvika. Madzoka. Tadzoka makadii mani? Tiri pedu makadii. Makadii kumba? Kumba kuri raita nemapana zvakare sei yavo. Ah, pano ndo pamuri kungoona mama. Kwachipo chiri kumboitika neimo? Pano handina mufaro. Nekuda kwei? Ndiri kutombosvika pakudemba wandimbonogara kana mumusha. Muchindiona ndisingachaoneki kuchechi ne. Ndiri kuona sekuti hazvisi kubatsira. Enda. Kuti mukadzi wangu awane zvidziso yamopa vamwe chaicho yekuti ipinde maari zviri kuramba. Ndinoona sekuti kuda idhimoni kana kuti mhepo yakamugara. Ini hangu zveimba zvacho o ndanga ndatofunga kutombosiya. Ipapo pamatopesana enda ndichitobuda apa ndanga ndichitoenda ende kudzoka ndasingadzoki nekuti kubasa kwangu chaiko chaiko zvinhu hazvisina kumira zvakanaka. Ndiri kuenda ndiri kurovha ndiri kuenda ndiri kurovha everyday ndakutopromisiwa kunzi basa izvo ndikarovha futi basa rakutopera asi anongoita zvinhu zvisingahwikwi. Kungoona zvekuchechi hamuzi kumbouya tichimboti apa munhu asi muri busy tikati hedu timbokushanyirai. Magona vanhu vamukauya asi ndoona kuti munhu wamofanira kumbonyatsotobata muchitaura naye ndiMakumalo. Makumalo mofanira kutombogara naye pasi motaura naye. Ko inga wani ivo ndavabvunza kuti asi pane zviri kunetsa here namai Mhofu vakati ah kana hapana zviri kumbonetsa mai mfundisi vanga vachitobika saka pavanga kuda kubuda ndopavadeukirwa nehupfu ko chii? Mama mufungeka zvakaoma zvakaoma mama inhema dzoga idzi manyepo ose apa hapana kana e, ndafonerwa navatete vakakumbira mwana wekugara naye hanzvadzi yangu inini ndikamuti ah, makumalo tandati wodini tipowo vatete mwana one wekuti vagare naye ndopatangira nyaya yose tanga kundipopotera kundituka ndichirohwa pamberi pevana amai ndichirohwa pamberi pevana inini saka ndasvika pakuti ah indakuenda kupi kuna vatete nevana ndopa mheno zvii zvaakurunga mumba umu indakutobuda apa vaandidira saka ndobva matosvika ndabva kudira waita kundidira zvichipisa zvichipisa ndatsva kwose uku ndonyaya iri kuitika panapa mama hapana kana rugare panapa hazvisiri izvo zvoga izvezvi handiti munoziva ndine mwana wangu uya progiwe uya uya ningiri masiva ndauya wakafona akati ndodawo fees yemwana ndopazvakanyanya kutonyanya kutangira ipapo iye kwakutsamwa ye mwana iye kudii mwana iye kudii kwakundirova wakandirova kundirova mama inini pamusha pangu ndizvo here zvamuri kuvadzidzisa kuchechi kumadzimai kuti varove varume vavo ndozvavari kundiita inini kutsvaga kuti ndimudzosere ndikamudzosera wondisungisa ini chandiri kuona hachandidi pamba panapa haachandidi pano saka atsvaga kuti ndikamudzosera ondisungisa osara achiita zvaanoda pano zvino ini handina kana one day mm. chero mukabvunza musikana webasa kana one day randakasimudza ndichidzosera kwaari kudai ndinomurega achindirova ndonyaya iri kuitika ndozviri kuitika panapa mama hapana kana chimwe chinhu zvose zvaari kutaura inhema izvi ndozviri kuitika pano hapachina rugare mama handizivi kuti kuchechi zviri kufamba sei nekuti ini ndakatona kutouya hangu kuchechi kwacho ka ndoona sekukwatova kupedza aiwa imimi semwana wesangano mamuchifanirwa kusimuka nenyaya yenyu moya nayo kuchechi moisapo muchionesana toita tichidzorana tichidzorana tachitanga kudzora imimi toziva todzora maimhofu kuti aiwa maimhofu murume hadanzi zvino kana imimi mukati kuchechi hamusi kuenda kubasa hamusi kuenda saka muchazoendepi maimhofu Ya, ipapo shuwa ndakangoitawo pfungwa shoma ndakabva ndaitawo hasha dzehwiza dzekuzvidambura makumbo shuwa mama asi ipapo apo matondionesa zvinhu zvanga ndisina kuona ndakaita hasha dzisina basa shuwa pazvinhu zvose zvapana chandandifanira kunge ndichitorega asi kuti batsiraiwo mudzimai wangu mama batsirai mudzimai wangu ndakambofunga chero kuri kuzviisa patambo chaiko mama ndikatarisa vana vangu ndovakandidzora vana vadiki mukaona vakusvika pakuti mama munonyanya musikana webasa chaiye chaitaura kuti haa mama maakuzvinyanya zvekuzvisungirira musazvisungirira henyu munouya kuchechi vanhu togadzirisana todzorana pakuzviuraya ndopakusiira vana nhamo vana vanosara vachizivei vanosara vachifungei nemafiro amunenge maita imimi muchitadza kutanga mamboya muchechi kuti tigadzirisana muchechi memuchiti tozodii mungadai makatora chero mufundisi henyu kana mumwe wosangano mungowirirana naye makamuonesa ndo nyaya yangu iri kuitika panapa takaona kuti toita sei sevana vesangano chokwadi mama asi chikumbiro changu batsiraiwo mudzimai wangu chikumbiro changu batsirai mudzimai wangu mama mubatsirei makumalo ndinoona sekuti idhimoni pamwe panotomboda maprayers ndinoona sekuti idhimoni nekuti ini ndinombozama kuzvidzora asi chokwadiwo ndaakusvika pakukundikana ndava kuneta oh. Haura tichaonesana sana mai vesangano tichati tigomboita china rimwe day. Ah, handi nhasi chitatu mangwana toita china unouya kuchina mangwana tozomboonesana sevanhu vesangano. Aiwa ichokwadi ichocho ma ichocho ichokwadi ma izvezvi tarirai mukamutarira izvezvizvi mukamutarira izvezvi ndo zvamasvika akaita watochinja handi kuchechi vanouya vakapfeka zvakanaka naka zvinhu zvandopfekerwa panapa mama zvinhu zvandopfekerwa panapa kana akaziva kuti munouya munosvika akapfeka zvakanaka ipapapa mamujungu tarirai nguva diki diki yaangobuda watochinja dai mambotaurawo naye ko nanaini ishu here dzandiri kuudzwa namofu kana kuti ava vari kungokufungira iwewe Hanzi chii nhai? Kwanzi izvoni imimi muri kuramba kuti ndinde nevana kwavatete muri kuramba kuti ndipe hanzvadzi yangu vana kubasa hamudi kuti ndiinde meda ndiswere ndakagara pano ndine mwana wangu asiko asi imi mamudi kuti auye hamudi ndimupe mari saka muda kuti vadii Ah, kunyepa uku ndezvekunyepa zvese. Ndezvekunyepa? Eh. Ah, kuti munoti ndezvekunyepa kana pane mwana wacho ari kunzi ngaauye muchangoona nekuuya kwake kuti ndicharamba kuti auye here mwana. Kwatete kwacho kwavari kuti vana ngavaende ivo ndovakatanga kutaura mashoko akashata pana tete namai ndosaka ndichiramba nevamwe. Wakataura mashoko ekuti kudii? Vakati mai vangu vanoroya tete vangu vari kumba kwanzvadzi yangu ifambi saka haana kana dzidziso chero ini handitobvumirwi kutaura navo tete vacho. Oh. Ko imi makaregerei makasimuka makauyewo samai vesangano makauya takaonesana sana mai. Ndaingoti secret yemumba medu asi kuti sezvo baba vakwanisa kusimudza hapwa dzavo vachitaura ndokwanisa kuti nditaure ipapa ndatotaura kuti vamwene vakanzi vanoroya but asingafanira ndizvitaure. Oh. Saka zvinofadza here muchidai so pane vana vana vachizviona muchidai so angazoita here murume wenyu achazoita chiremerera chei pamberi pemuvarume? Handitombofari nazvo asi kuti zvamauya matogona tichagarawo pasi mokwanisa kutibatanidzawo. Ndo nyaya iripo mama. Zvose zvavari kutaura izvi achiti yeye ndakamuudza kuti mai vangu vanoroya ini vatete vangu vanoroya manyepo oga mama. Inini muri imi makatarisa mama ndingaudza munhu kuti mai vangu vanoroya inini ndoti vatete vangu ipfambi hanzvadzi yangu inini kuti ipfambi ndichimuudza uko handinambodaro ini Mwari ndiye anoziva. Kuna Mwari hakuna chakavanzika ndozvandoziva ini. Saka ini ndiri kungoti mubatsirei izvezvizvi ndifambe zvakanaka nekuti ini ndoda kuenda nevana ndoda kunosiya mwana hanzvadzi yangu igara nemwana inogara yoga kumusha irwani kudai ndonosiyawo kuti mwana chiduku chogara nehanzvadzi yangu amai ndochete ndozvoga kana akangosunungura mwoyo wake ndikafambawo zvakanaka izvezvi anga andirigira makiyi emota mwana watosvika pakuzviona akatora makiyi akachengeta Ndinoita tsaona muroad kana munhu achigunun'una ndikakwanisa kufamba zvakanaka ndikaenda mozobatsirana nayo kuchina ini handina dambudziko naye ndomuda semukadzi wangu ini ndomudisa asi handizi kuti zvorasikira papi kundirova unondibvisa hiti achindirova achidini achidini zvese zvezvo ndikakuudza kuti zvaanoita aripo apa anogona kutoramba zvokuti ndotosara kavabenzini ndichitaura kuti anondirova asi iyo ndikadana musikana webasa anozviziva ndorohwa ndinorohwa vanhu vese vachiona amai ndo nyaya yangu chete ini ah, tazvinzwa hazvina zvazvinoratidza pamberi pevanhu vana vanodzidzei mangwana vachiona baba muchiitwa kunge mwana mudiki pavana zvozorevei hazvina zvazvoreva saka tichaita zvoti tigogadzirisana imi ndenyu sezvo mamuchida kuenda nhasi chiregai muzomboenda nekufamba kwemamwe madays moyo wavo wambodzoka zvakanaka naka mawirirana tonyatsoona kuti zviri kuita here pakuti mukaenda izvozvo vakatsamwa haa munoda ndoni senge munobuda zvakanaka ndinonguva ndichirovha saka ndachiona kuti ndikamhanya kubasa zvinogona kubatsira dai ndikakwanisa kuenda ndikaenda kunhasi ndomukana wanga ndotowana mangwana ndodzokera kubasa ndakaswera ndingofonerwa nezuro wese ndakatosvika pakunyepa kubasa kuti ndiri kurwara chaiko saka ndikakwanisa kuenda navo nhasi vaigona kundibatsira imi maigona kuchisara nayo muchimboonesana muchimudzora chinongodiwa paari kudzora motomboita maprayers chaiwo mama ndokumbirisawo mumbonamata ini ndochimhanya nevana chikumbiro changu Ah, alright, nekuti mumba musina gesi hamuna rugare. Ichokwadi, amen. Ah, Amen hamuna makumalo. rugare Ita zvamuchose. amen makumalo paunohwa zvinhu zvakadai panotaurwa shoko raMwari. Amen kwacho. Amen kwacho here namai Mhofu? Mumba musina Jesu hamuna rugare, wotiwo amen. Zvakangonakawo makumalo. Amen. Tinongeza laptop yangu. Ndine basa mama. Saka mama maita basa. Makumala. Ndodzoka, ndodzoka, ndichatodzoka nhasi. Handiti? Oh. Ah, zvakaoma. Songe usingafari wani. Oh. Ah, zvakaoma. Makadii? Tiripo mwanangu makadii? Kubva vadira jusi racho pakuti vazozvibirira. Inai jusi iri mama. Romboda rakawandira rimbondinakirira. Hamungonawo zvekuti mungobva manyaridzira kwahose munhu auya akatibatsirawo mumba manga musina kufara. Alright. Ndei vakomana. Makiyani. Miranduye. Wakanaka. Eh. Kunakidza. Eh. Eh, saka promiti yachisara. Unosara. Kupanze chera. Mbona iri kupanze? Vanhu vacho ndivanani izvo ndini Vada kuendeko. kusvondo zvine mwana wangu nhasi isvondo Nhasi isvondo. Muri kundinya neroma yedu kana kuti. kwazvo Eh. kuti nhasi handina kupfeka unifomu Eh. kwakaitinde sevhisi ah zvoitawo mumachechi umu kudawo mari nachazviusisi airaswa munhu uye wakapfeka zvaunoda asi nako handibatikani kweiyo mari iya yakangozaraga so rangu kutomuka richipfuura useni ini ndichafarireiko izvo vakoma ava vave baba vedu chaivo ava suruketoni mhofu shuwa matiuyana mandiigireri wetione mukomana zvawakura zvenhai tino wakuita giredhani zviyaiwe Ndiri grade one. Ah, good one. Hausati wakusvika ndandatokangamwa zvendoti grade two munonyanya kurovawo muri pa dhuze dhuze apa. Woti mota hamuna kuiwa zvadai vatete. Ndakapuwa imwe nekambani. Heya. Eh, ndakapuwa imwe nekambani. Ah, yangu iya, yangu iya mungatadza kuiwa. Handisati mota iyi. Hamusati machinja? Eh. Iyo yekambani. Nhasi vanogaura. Ivo vana vaikuda vanonga vachimukira pano. Dei vangozviwa vakaiona muchaona. Tosvika pano izvozvi. Anoda zvunhu. Svondo zvezvondigwadza. Iwe chikuita munokurudza munakire nyungu mumota. Endai kunoki munokurudza munakire mumota. Chiyere. Uri kufona here mukomana? Tafadza. Izvozvi nhasi chaivo wafona haagaridzi. Kufona kuseni masikati manheru kuti asiya mapurisa atopona. Achingobvunza saka muri sei ha nezvo zvazvikuru zvakukuita zveparungu zveparungu Handiti? ndikati dai wanditumira chimwe chanasvika zvinototi toda kuenda kuzimbabwe asi ha maconditions ari kuno mama zvoda tatombura tagara navo kumazuva Zvakangozvarwa kuchana. Alright, hazvanzi sezvawaona ndauya nemota yedu yekambani. Kubasa kwedu kwava tight. Takatengererwa kudai. Saka ndangokumbira mahours, handatombopuwa zuva. Ndakumbira mahours. Saka ndangoti sezva nyaya yawakareva iya ndikati rega ndiri ndiende asi ndakapinda hondo. Muroora wako. tatoija mati Ndikutouya mandivigira. Ndosara nopi zvino? Ndazongotaura asi pakaoma asi vazongoti prote asi kuti ndaudzirwa magara. Hazvina mhosva. Ropa nderedu iri tokaudzwa magara mwoyo. Ini kana izvozvi ndotohwa nhasi uchatondiona vhiki rinouya panofona matama anenge adai. Saka ini chikumbiro changu vachiyera usazorega zvawakataura zvakutsvagira mwana ticha. Aiwa, maticha azivi. Rimwe chinhu nekuti vana vanoda kugezwa. Aiwa, vanogeza. Ugeze vana. Plus Plus ini unongondiona kuti handifariri zvitsvina tsvina hanzvadzi yako kana zvinoreva kuti zvikomba kundouya kunozombomira. Haa kana plus nyange haa ndingabva wataurawo kuna sisi vako Iwewe iwewe netakangofanana. Ah, Ndikasakuudza chokwadi uda kuzozwa. Aiwa, ipapo hamureve. Nekuti tichitira mwana. Plus dzimba handikuona anouya paChristmas anouya achitopedzisa kuvaka takatamaka paya patakadzingwa paya nenyaya iya zvika gaureri kuti zvikomba ndakanga ndionewo pamusha pavanhu a Saka ndonyaya yacho inoda kumhanya but muroora wako anga achiafa. Saka wochengetawo chi? Aiwa, zvakanaka hanzvadzi. Ko uyaizve naye vakomana vakomana vacho havachadi. Aiwa, tinodadisa ini chikoro plus unoziva kuti ndaichida ndichigara neisi musikazwa uya ndakauya ndakatoenda nemwana wangu kuchando. Aiwa. Sezvatakangotaura tiri kutaura handiti iwe uchasara navatete izvo handiti varega musikanzi handiti iwe tichadzokera. Ah, ina ndidzokera handidi kukunyeperai baba. Pana Promi ndipo pandiri. Kana tichidzokera todzokera naPromi. Kana tichi ini Promi achisara indosara. Kundishungurudza manje mupfungwa mufu mukadai so nekuti kuti ndikusiyei futi panapa mai venyu vasingazivi ndo yacho manje ka. Ah, baba zvingori nani kudzokera tese. Dzokera tese? Eh. Asi vatete vanda munhu wekugara naye. Indati tino iwewe ndodzokera newe. Ah, baba indagara ndataura kuti pana Promi ndipo pandiri. Promanusara promanusara iwe wodzokera. Ina ndigarire ini ini ndirohwa nama. Kurohwa kuita sei kuiwewe? Iwe unondiudza kuti wakusvika paseji yekurohwa nemukadzi wakakuramba nevana ukati ii mudzimai ati zvakati ndikati kuda ii zvinozve uti unorohwa usajaidza mukadzi kudaro iwe kudyiswa cheko kwawakahoita manje ini ndakutongasa ine chera nene handikuiti izvozvo kusakira ndinomuudza kana musha wokwakumana unotiudza kuti ndokwakumana ini chandoziva kuti musha ndokwamhofu tino uyakuni mwana wanzodzi yangu hauna kwaunoenda iwe kutoita bhaibhai baba kamwana wandiudza kuti wakamirirwa kubasa une mahours rova pasi kana asina hembe iyo mari yakatumirwa iyoyo ndotokwira nawo mangwana kutonotenga dzake handikuda waungongoya nedzeuyu chete chionekana inga baba womwana wakonaka. Wakundiomesera manje wakundiomesera iwe hauzwisisi nezvedzimba iwe hausi mumba chihera hauna Hanzvadzi, kuroorwa. ndakazvibaini wakakura uchingogara pamba pongoshauko pandakawodzingwa ndaita mambororo angu aya. Ndo zvakakudzingisa zve. Haiwa, asi vana ndochengeta vangani vanhu vandakachengeta apo chaizvo iwe siyana nazvo kana mada umwe mwana izvida kupengwazvo munoita vamwe vana vazukuru manguva mawane nzara inani ndokubikira ichi chii kwacho ndichazodirwa ndikatomuina. Ndonomutanga sei makumana nguva zvekubasawo dzakwana handini andirohwa ndokonorohwa ndiripo ndokonorohwa paground chera iwe. Hello. Ini ndakuenda uchingosara navose aiwa sara navose sara navose ndandagara ndakatozvironga kuti vachasara ndandakatozvironga kuti vachasara vana ivava. Sara ndika zvamunoda zvirimo chamangoda vatete izvozvo hazvaatireva una handiiti izvozvo pane vana mabedroom akawanda ndinovaisa kwautamba kuchikoro notuzikapa ndobhadhara. Saka unenge womutsvagira kuti ticha vese uri womutsvagira kuti ticha. Mosara zvakanaka na mama nditi. I'm going to miss you. I'm going to miss you. Anouya Every week ndingodzoka. Vanouya holiday. Ndizvoka. Mosara zvakanaka na vatete ndizvoka. Eh. Vanouya holiday. Alright, ina handichamiri here. Awo. Wanga uchida kuenda kuchechi kayo. Ngatitobudai imi vana chitevera. Akambodya manje. Havana kudya. Haure hazvina basa. Mazuva mazhinji izvozvi ndakanamata ndakachema kwaari nemurume wangu izvozvi ndakamurumbidza norurimi rwangu havo vauya. Saka nhasi ndoti handei vana mundokubikirei kuropa zuva rimwe hariwo dzinyama. Alright. Ndatosiya chikafu. Perekedza zvinoda kuti vanhu vape something kumota ndo. Unengoda kunditorera. Ah, kana njere. Hapana zvinhu zvako. Mukusvitsa muri baba kuna unofira nditi muri ndai kuna baba. Muri kuti good. Haa vatete tambozorora kuona vanhu vachibva. Ah, mi muchivaona kupi ko vanogara vachirwa nhai Tino? Kutauni. Kutauni? Eh. Kupi? Ndivanani? Mama nababa. Vanogara vachirovana? Eh. Ko vanenge vachiroverana nyaya dzei? Izvezvi baba patadatoya kuno vadatorohwa. Ah, vachiroverwei? Vanongoroverwei baba venyu? Mama vakangonzi chero chii vanotorohwa vangopindura baba vanotorohwa. Yowe. Baba ndivanogowa vasingagoni kurova vachingorohwa. Namama. Eh. Vanenge vachingovarovereiko? Ah, mwana wababa vangu zvaari muchoto naimi. Haiwa mama vanongoti haa ndidi kuti vaende kuna vatete vatete ndakavavenga apa vana murume apa vanotaurisa. Zvinhu zvekudza vana izvozvo. Haiwa zvina basa zvenyu vana hanzvadzi yangu. Muchatonoti pano panonakidza kugara mazvinzwa. Eh. Izvozvi ndikuona kuti matooma muromo nenzara. Mabva vakubikire here mama ini pano kuti vanga vachingorova baba venyu kuti mubve kusina. Vanga vachipopota. Ah, haiwa manje chikafu hachakwi munomu. Chii bro? Muroyi. Munhu anodya vanhu. Ko muri kutizei? Kwana mama muri muroyi nagogo. Ini. Eh. Ini kuita muroyi. Eh. Mama venyu ndozvavanotaura. Eh. Mwari wangu. Ini ndotofa kuti hanzvadzi yangu yakaroora munhu wairi kugara naye one anomurova anomutonga osvika futi pakunditi ini muroyi namai vangu shuwa aiwa ini hangu naye topedzerana uko kwazotambira kumawere kupa mama yangu uroyi musaza zvenyokomana naye venyu anenge vachitamba vanoita kuti munivenge uyai aiwa ingandokutengerai wani hembe mateka handiti makozotanga bvauna vatete dendada kudya ndaizotenga here vana vahanzvadzi yangu uye nditonokutsvagirai chikafu Ah, wakanzi uwane muri muroyi. haa vaikutaura kuti musauye kuno handi mukuziva kuti mama venyu vaikurambidzai kuuya kuno vai vasingadi chete kuti muuye kuno saka vaida kuti muvhunduke ini handidyi vanhu ini imuri vana hanzvadzi yangu dei ndakatokudyai kare muroyi ari kuita basa rekudya nyama yevanhu chete hadyi chimwe chunhu saka ndake ndakatopedza vanhu vose vamunoona chero baba venyu ndei ndakatovadya mazviona Ah, saka alright kwacho. Ah, mukufara here. Handidyi vanhu ini mazviwa. Eh, taura chamunoda ndokubikirai. Taura chaunonyatsoda chaicho bro. Kuda kunomwa tii kana kuda unodya porridge. Rice ne? Iwe uri kudawo rice? Ndo randandasiya ndagara ndabika ndichienda uko. Handei zvedu tinotsvaga chikafu. Ah, moro nhaiwe iwe watiri wakaudza zviya Vatete wani vanonhuwa. Ah. Ati anonhuwa ndiani? Iva. Ah, kana. Uri kuziwa? Mirai vageza havana kuisa perfume majaira kaenda ndonhuwirira. Kana vajaira kunzwa mweya wavo vatete. Chinde zvekumotamba ini kuzava neutono vajaira mweya wokutaurisa. Hapwa dzinoparwa idzi dzichiparwa wogeza pese pese zvakanaka asi iwe ndokuziva zvekuti unogeza nyaya iripo ndeyekuti chete hauna zvikwanisiro vana vanondishurira zvevana siyana nazvo asi wanga wadzisawo here ineisaviri kugeza ndageza kwedu kushaya sipo haiwa Nemvura. ndozva saka chikuzeya ndakambokudza kuti siya zidokira kuriya ziboora ngoma raunoti murume riya ndokusotera plus ungoti wakura Hanzvadzi yangu ichiri kuzvihwa hayo. Kana wobuda don't worry. Tine chiboom paste chirumu chinobvisa mweya wose ndozokupa perfume. Une wagona sauye. Inokubatira zviplastic zvinoronga ndonokuigira mhende. Mira, hanzvadzi yangu kutorwa nemukadzi. Azvozviti todiko. Ndoenda ndikutorera sipo iya. Asi vana vaenda kunotamba ne. Purami! Muri kutamba muri kuseri muri kutamba zvakanaka here? Madya raisi? Nechii? Hamusi kuda dringi? Andagute. Waguta? Ndandoti kamuda dringi pao mukanovhura lunch box iri pamusoro petebho. Mune mabhisikitsi arimo handiti? Eh, saka utoenda kuchechi? Eh, timira zvimwe zvinogofamba Nemagona vedu vedu. Kuzwa kunhuwa nemwana ane mukaka pamhino. Iye ndanyanhuwa ndikadii? Ko zvandangogezawo wani. Ende mai ava nevazukuru vavo vanoganza chaiko chaiko. Vanoganza. Manje ah. No, not me. Ende mai ava ka ende ndatsamwa zvisingamboiti. Vanogara vachitidadira havana chavanoshaya. Isu tovata nenzara tichirarama muZimbabwe imwe chete. Ndoda kuzviona izvozvo. Misodzi manje manje pamatama. Nonsense man. Kunowa inini. Kage asi unonamatira murume here? Ah, kupiko. Pawati vareva. Ah, eh.